Guys, tirimo mumarelationships umomo, nyaya yandave nayo nhasi yakamira yakadai. Besides kuindisa bhebhi rako out, kutengera bhebhi rako mawifi, chichi, kumupa mari, kumindisa kuKFC nechichi, chicken in, what zvese zvametera mabhebhi enyu. Zvinhu zvakanaka. But besides izvozvo, imbomudzidzisa chinhu wacho kuti mari inowanikwa sei. Pane kumupa mari, mudzidzise kuti mari inowanikwa sei. Pane kumutengera, kumurukisa musoro, mudzidzise kuti mari yekuruka musoro anoiwana sei. Mudzidzise izvozvozvo. Imbotiraya kumudzidzisa zvinhu izvozvo. Pane kungomupa mari uchingomuti ko chinozoitika ndechekuti pane musi waunomboshayiwa zvinhu zvinombosvika pakuoma woshaya mari chaiyo yekuti rega ndipe munhu wangu. Apa munhu wako angojaira ungoti akakumbira womupa, akakumbira womupa. Musi waunozoishaya mari iyoyo hazvipere mushe. Musikana wako hazozvihwisisi manje, haazvihwisisi kuti washayiwa mari. Agona kutokusiyira zvekuti hauchandipi mari saka ndakusiya because ndozvaakajaira, ndozvaukamujaidza kuti unomupa mari. Saka mudzidzise kuti mari inoshandiwa sei. Kana uchimupa mari, mupe mari kuti ita so nemari ibereke, iwande. Pane kuti hanzi anoti ndoda mari yekurukiswa musoro nekudii. Mudzidzise kuti mari inowanikwa sei. Because ukaona musikana anongokumbira futika ari nyorewo kukumbirwawo futi. Anokumbirwawo. Kukumbirwa izvo zvachona izvozvo zvaakachengeta. Anokumbirwawo achipa vamwe. Because haawoni kukosha kwazvo. Because anenge achiti haini ndiri kukumbirawo ndichipuhwa. Saka mudzidzise kuti mari inotsvakwa sei. Because ukangonyanya kungomupa chete spoon feeding, hanzi kurera imbwa nemukaka, mangwana inofuma yokuruma.